Izvi zvakaitika achiri mudiki, and now she is 51, but memory iyoyi ichiri mumusoro as if zvachangobva noitika nezuro. Don't mind mavoices amuri kunzwa like voice ramadha muchatoona kuti hatisi kumecha ne51 sei ndangori twista mbichana so that I protect her identity. Mungozivawo vanhu zvavari kuita online handika. After vanzwa nyaya yatakaposta yemukadzi kwaMutoko akaona varoyi uya, ivo vanoda kutsanangurawo yavo experience yavakaona muroyi achipinda nepachimusuvi kusvika zvakazoitika kumberi zvakavasiya vari traumatized. This is Slick Media TV, pano paMazimu Untold Stories. Wanga wasubscribe here? Ainonakirwa nenyaya nyaya idzi dzinotokunakidza but chechi kuita kuti usasubscribe naishamwari yangu usubscribe kuti zvinhu zvitifambire zvakanaka. So handisada kukupedzera yangu vangatinyatsonzwa nyaya yedu yamadhava kuti zvii zvakaitika zvakafamba sei. Makadi answers. I was actually listening to a story amaive kwaMutoko. Yaitsanangura kusangana nezvaisangana nazvo, especially zvekuona varoyi. Inini ndakanga ndiri grade 1, saka ndine 7 years. 7 years apa handizivi chaitika. Ndaiona zvinhu zvakawandisa, asi like zviri kutaurwa nemusikadzi uyu kuti pamba vasiri kuzviona vanenge vakuva a little bit irritant newe, especially semwana. Mwana unenge uchingotaura chero ka, saka vangu kuti uyu vanobhowa mheno chari kutaurikwa, unotongowa kuita kunge wewe ndiwe unotopenga. So anyway, one vivid night I remember, paitonhora ranga rechoni, saka tatamira ikoko taive nemakicheni edu mairi. One raishandiswa sebedroom, but kuvakwa kwaranga rakaitwa raive reround roita uswa pamusoro. One ndo rainzi kitchen, saka musuyo kwaitonhora. Mai angu akati ngatichirarai mukicheni, baba wangu aishandira Harare. Saka tanzi tichirarira mukicheni. Kumwana wegrade 1 it means nothing. Ndine brother yangu anga ine 5 years nekamwe kadiki kanga kaine maybe 2 years. So everybody's asleep, but ine nocho ndarara. Takangoti tatirari zvokuti mai handiti vanhu vanokurumidza kurara, mama vazobatwawo nehope kumusha pava kunorara vadzimarambi. Ndakarara, asi light paradzima ndakatanga kuona murume ari kubva panze, asi anga asingashandise door. Izvo zvinhu zvikaizwa ndoda kuti vanhu vazive kuti zviripo. Murume uyu aisashandisa door, aikasvika ndokupinda nepachimusuvi. Paipinda nepachimusuvi, ngatiregedze kanganwa kuti pachimusuvi hapana masteps, aitopinda akabata basket. Saka ndaizviona, ndaita zvekuti kuti hope dzaisava hope. Saka paingosvika ongoti jiti omira manje, ini ndaibva ndavhunduka, ndibva mama, ndibva ndaona tiri murema, batisai rambi. So semunhu mwana anenge achibonzi iwewe hatitadze kurara nekuda kwako. But this time I was so vividly scared, and kwandiri mumba mamune munhu. Fine, mai vangu badza light, abatisa light riya vanozva kuti ndimirira ndobatwa nehope. As long as the light is on, hope dzaizondibata. Pazinenge dzandibata iwe kuti mushaka anozva kuti maparafini acho anenge asitorochi achitonetsawo, totaura zvekuma80. Asi even now I think munhu ari kumusha anogona kutonetsekwa neparafini yekuti yakuitwawo night hazvibude.
So vadzima light. Saka zvinhu izvi zvakaitika katatu. Pavanodzima light, inde ndarara saka handinaiti ndaisapaziva. But as soon as she switches off the light, zvaingotora less than 5 minutes, the whole thing starts. Murume akupinda futi nebasket. Paanongonoti chiti kuti amira. I don't know kuti mubasket make maiveni. Nanga akareba. Ndobva ndanetsa mai yangu, batidzai rambi. Ndaingotanga mama. Ndobva ndasvina ndobva mai bwe tinomurema batidzai rambi. Saka the agency is scaredness yandanga ndinayo. Yekuzoti tiri munhu batidzai rambi tione munhu uyu. But zviro ndiri kuona mai yangu avaita sei havana idea. So I think I did it like 3-4 times. And then I became aware kuti pandiri kurara light rikuita sei riri kudzima munhu yobva apinda. Saka zvandiri kuona nezviri kuitika amai angu havana idea. Vari kungoti kunhasa sei ari kungotya asi kuda kuti rambe ridzimwe. Unoziva kuti unogona kutozobatsirwa ndikuudzwa mashoko 1 or 2 nokuti hatingaswere tichibatidza rambi zvekudaro. Unobhadhara ndiwo parafini. Ane maparafini achona taigara kwainzi kwamakanyazingwa. Saka hatisina mashops ari padhuze. Kwese kwataienda kana kuchikoro kwaenda taienda kuWatnafu. Yaive mutunhu. Maitoyambuka marwezi musati masvika kuchikoro. Saka zvinhu zvakadaro yainge isiri chinhu chekutongatambe nacho. Yaingove kungoti mabatidza rambika modya mopedza mudzima. So ndadaro ine ndakazoona kuti panapa ina hachakwanisa kurara. Handizivi kuti ndairwadziwa nezino kana tichichaita. Ndakatotanga kunzwa zino. Tazi plus zino rangu raakurwadza. Svika namai yangu mapirisi anogara iko kabedroom kedu ka. Svika mapirisi anogara kubedroom. Saka mumba umu takarara ini nemai vangu. Hanzvadzi yangu yandati ine 5 years neuyo ane 2 years. Svika namai yangu chirega ndono kutora mapirisi. Because kwandiri munhu yanga achiuya umu. Ndikati toenda tese. Nandisi kusara. So I think mai vangu vakazoona kuti sisi vari kudya futi apa. Hameno zvavari kuona but isisi very unsettled. Ndobva tadi but apa havasisiri munhu ari kundisekerera ka. Because mangwana vachienda kumunda, mangwana vane mabasa, nhasi havasi kurara. Zvanzi alright handi. Vataenda. Tichingobuda padhori kitchen paive pakati pacho pakaiswa loni ka. Ndopataimbogarawo tichidyirawo sadza kana kuchipisa kusina kusviba. Saka tasvika ipapo paloni. I could see now kwete zvokuti ndomboita kukotsera. Ndaona baba vaya vakakotama. Amengo vada kutopfuura, vada kuti kungwacha kuti vatsika. Vakatopfuura, vada kutopfuura padhuze navo. So I refused. Ndabata mai vangu maoko like we can't proceed. Saka my mom is getting irritant like it. Ndakazairova asi ipapo ndakanga ndisisatya kuti ndiproceed. Tikati tiri kuproceed ka. We are going straight paari. Ndikati no. Tikanzi chii? Chiya yacho inenge isisiri friendly. Ndikati pane munhu apa. Mama wangu akuboyekana zvikanzi iwe hapana munhu mani. Hapana munhu. Ndipo vakanhonga dombo kuti vachindiratidza nini kuti hapana munhu. Pakakatema panhu ipapo. What we saw up to this day. I'm 51. It's traumatized me all my life. Ndakazoona zvimwe ndikazoona hangu zvimwe mulife. Asi takatanga kuona murume uya nebasket rake akatanga kuradamuka. Zvinoitwa nemaanimals akanga zvezvekuti anoita zvezvo but iye airadamuka obva anoti maoko aya omashandisa semakumbo futi.
I've seen one animal but achifamba but aizviita zviri slightly slow because was slow agoti kuradamuka achiita kuita kunge pane maanimuzi anoita izvozvo zvekuti anoti kana akanodaiswa inoradamuka zvaizve ichiedhira speed. And guess what? Akaradamuka achiedhira speed akaenda kunosvika kunopinda pamba pake. But mai vangu though anga akuita zvekuti anofamba kunge an animal, mai vangu akabva kuti hamunyari here pampamu. Imagine vakamaziva kuti he was a Malawian guy aigara pamusoro apo, and every day paipfuura pamba pangu aitopfuura pamba pedu aingu akajangu ari right akajangu aiyo hasi mangu anguti hamunyari here naye pampamu. From then ndobva wazozoti okay, saka pane zvanga zvichionekwa nasisi mangwana makuseni. I was only 7 years, saka registration zvakaita usiku kana kuzosafie kuti kana kuti ndizoti ndandaona muroi kana kuti ndizive kuti chii chakaitika ndandisina. Baba vaya vakazopfuura nepamba vakabva vasvika apampamu vauya zvavaingopfuura nazvo pazvose akajangu muri raita akajangu ati makadika apampamu vanadikika the blessing. Uriwe uchiona zvinhu zvakadai so unoita sei? Intange fiction but anyway, this is Slick Media TV pano paMazim Untold Stories. My name is Slick Delikwan. Kana iri first time yako saka unosiya subscribe aka andotosvika kwese kusvika kuti video ripere kuti nhonga chinonakirwa nenyaya ndike kusubscribe mahara guys, kungobaya pakanzi subscribe apo mahara zvichitendera mberi zvichitofaya ndike. Until next time ko zvasa.